Njobo na pirikisi vauya, Njobo na pirikisi vauya. Dhodha rangu Njobo, unodakara here? Nyamashi tabusa madhodha shuwa mbadhibana apa. Asi zvipikiri zviri musoro mako muchigunde ichichi, unochikhumburerini? Watanga pirikisi kude kundidhokonye ndovhuma kurikati abusaya, asi hapana nechewandironzera kuti zvinomboryiwa kweinaya kudai zvinyi. Hapana nachimwe chatarika pana. Zviri zvezviro zvinouya kweinaya kudai. Aiwa, marure watidakadza yampho. Kune machesi aya kumaise muchindondo kudai. Aiwa, itomonyongo woti tsakutezwa idzi. Azva kubusa kwega nadzo tsambarafuta idzi. Aiwa, nemi munochibanya sekuchifema kwemene. Pirikisi, kubusa kwemunomu muBliss Bites mwachecheche umwe here kurye zvechiyungu. Inini pawandiunzo unope ndaiti machese. Ona yedu tinobeke muto makurwa hauzoisi muto, asi rinonakawo peya zichigonongono riya iri. Weichiribusa hako nekusvipa kwaroko, asi handizvopi zvega manje. Weida ndikuronzere zvimweni zvinoryiwazve kweinaya zvisikachaisiki munyu manje. Njobo, aiwa, ndati ndikuudze uno sedhodha rangu randinohamba naro, ndikukombidze kunaka kwekuhamba nana Mutape. Ndati ndimbokuunza pano paBliss Bites pachecheche udhibane nechiyungu cheshe chaungadai uchifunga kuti ungahanira pano paBliss Bites checheche kubusa kwega. Ndaizviziya zvekuti korwa guru aundipinzi mushango peyani pirikisiwo. Hino ndabusa manaula aya nezvipahlo ndazviona panapa paBliss Bites. Chachizosarira ndati ngandikuronzere zvimweni zvinoryiwazve kweinaya. Ndokuziyazve Njobo dhodha rangu. Kana wabusa kudai unenge watura wakaema manje. Hino chindihina mashoko wada kuti ndizwe. Mutapere, zvingaita ingatei ijeye nganditi kureketeri pashi. Kune timu dzinoryiwawo kweinaya. Ungati itototoi yekutakwa yaide kutsenge chiropa haizivi kuti itoronga. Ana Arsenal nana Man U vanomboryiwawo kweinaya. Hino tichavati machese nemakurwe. Yotochiti tsambarafuta toti chi ngatichiti tototo. Aiwa, kweinaya kudai Man U ndinoiti ijesi. Asi pane chiro chimwe chandoda kuti undiitire. Chigerwa zvipikiri zviri musoro mako. Ndoda kukutengere kepusi yekuende nayo kuti uone naro bhora zvakanaka. Auzwizvi, wodaroko unokone kuronze zvakanaka. Asi kepisi yaite dodori mani, ndaida iri dress code. Dress code, haisi dress code. Inonzi tracksuit Njobo dhodha rangu. Ndo mabizo amunofana kukona kudaidzira awawo. Hino kune makepisi andinoronzawo haso anachera uguta. Ngeane munembo weBlack Root Studios kana Anjobo na Pirikisi kuita Kauma TV kana ekukera Academy. Ane munembo wakanaka. Oho, wachiite Mutape manje. Weironza nenipe, ronza weipedzeredza. Ndaiti makepisi amweni zvaya ekuite mugakiso inini. Aiwazve kuti dziri idzi dzemunembo idzi ndingachiduse zvipikiri zvitatu zveunoti zvipikiri zvo, asi ibvudzi rangu ndochimbobvisa wange pamberi kuti kepisi yoyo unokukwana kuti kuchihamba ndakabekwe munembozve weBlack Ritsu kana wangu inini Njobo kana wako Pirikisi nezvimagilazi zvako handiti zvinenge zviri posi padera pekepisi ipapo. Ndochigokazve izvozvo handingatyi, ndinoida iyoyo. Ndochizotutsira netireskoti yangu ndichiende kuona hangu chinyi yeiryiwa iyo kuita jese. Korwa guru unoriziya kuti rinode chiyungu Njobo. Musi wa 14 February apo. Aiwa, ini kumbauye pano nendombi yangu iyi mbuya Zambia. Tobusa yeduzve tiri paBliss Bites. Chiyungu pakanyi. Haiwazve buso rapa kanyizvi. Bliss Bites pachecheche ndakabate chito chehuku chakaita ingatei yandongazve yekuchaya ngoma. Handichabhuya hangu kuti yekuri. Ndakagoke kepisi yangu yakabekwe munembo weBlack Ritsu kana weKauma TV. Ndotodaidzira peya kuti muntu weshe unode kuti zvaanoita zvizikanenge nyika bate Njobo na Pirikisi paKauma TV. Todaidzira musi
kukorere kuzwa dzambamba. tobona pirikisi vauya tobona pirikisi vauya tobona pirikisi vauya nasakatsiya tichakwene musombotiya